Olinda is being criticized for saying, I quote, a life yedu isuma millionaire yakasiyana ne gang rikuya under ma COS. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. She actually came through ne advice yekuti mukauya muri macelebrity kuZimbabwe thinking kuti muchangoita life iri easy seyana Olinda zvinhu hazvizofambi zvakanaka sekudaro. Even they actually worked hard over a long period of time, and the fact that vanga vasina kubindiwa ne COS life yavo yakabva yangofamba zvakanaka. Vari kuLondon vati they agree with Olinda Chapel. No disrespect to anyone akauya ne-COS, but it's true, life yacho yakatosiyana. That's the truth. Asingade kunzwa ngaarege hake nekuti vanhu vari munyika munomu, they are actually living different lives due to different circumstances. Saka musangoye muchifunga kuti since muri masocialite kana kuti macelebrity pafacebook munosvika zvese muchipiwa on a silver platter. Mashoko ake anga achifunga kuti achadiscourage vamwe kutsvaka masiwo ese kuenda kumhiri. Haana zvaaita nekuti vanhu vati kuZimbabwe kwacho life yakangooma. Tinadzo mbinga wani mustreet dziri kungoratidza life iri pamusoro, asi the general populace is suffering. Hakuna nyika dzinonzi kwai vanhu vese vakaenzana. Iwe kana uri mbinga ramba kauchita zvembinga, kwete kuratidza vanhu vari kuda kundotsvakirawo vana vavo chikafu. Mama comments acho ari savage. Pane umwe ati vamwe vanouya kuEngland vasina havo mari asi vane utano. Iwe une mari asi utano hauna. Zvakaoma veduwe. Okay, so regai vanhu vaende kuEngland vanozvitsvakira vega nekuti chii chakagosiyana vanhu vari kuita basa reuvenda munomu, and mastreets acho akazara vanhu, unotoshaya kana pekutsika papavement vanhu vachitsvaka mari. Voti rega vaende havo kuEngland. But on the other hand, she was actually trying kuti aratidze vanhu the other side of England kuti haungosviki uchiwana zvese since uri socialite. Upenyu hunongosvika womawo, asi unofanira kuenda at least uchiziva what you are getting yourself into. Ndo mashoko aOlinda ari kutaura chete.